Mazuva apfuura pane vanhu vakasunungurwa kubva muturongo pasi pechirongwa chinonzi presidential amnesty. Imi munoti kudii pamusoro pekuti vanenge vapara mhosva vanonzi ngavadzokere zvakare muvanhu ivo vasati vapedza kugara mujeri makore avanenge vakatongerwa? Ndisedi kwangu inini zvinondirwadza nokuti munhu kana achinge apara mhaka ngaasevhe makore ake anenge atongwa nedare pane kuti anzi aburitswe apara kana agara kana one week kana 1 month, because vanhu ivavo ndivo vanongodzokorodza kupara futi mhaka dzakaita seidzodzo. Saka zvinotirwadza zvinhu zvakaita seizvozvo. Pavanhu vakasunungurwa pane vakuru vakanga vapfuura makore anopfuura 60 vakanzi ngavaende havo kudzokera kunogara muvanhu, asi vazhinji vakasunungurwa ndevakanga vabata chibharo. Imi munoti kudii pamusoro pekuti vakasunungurwa nguva dzavo yekutongwa isati yapera? Inini kurutivi rwangu zvakanaka hazvo, asi kana munhu apara mhaka serepi wauraya upenyu hwemwana haasina future, saka munhu ngaangotongwa nemutemo nometa age ipi, kana uri 60, 70 or 90 years nemunhu ane 20 years arepa tongovaenzanisa, because auraya upenyu hwemunhu hauna kusiyana nemunhu auraya nebanga. Kuri kuti iyi ihama yenyu yapiwa kunzi ngaichidzoka izogara nemi, imi mune vana vadiki munogarisa navo sei? Munhu yeye kwatiri nenge atova mhandu hatichatomudi padhuze, tenge takutomuisa kure nesu, because munhu yeye anenge akutotyisa because tine vana vane ma6 years magrade 1 takutotya, yatova mhandu, atova munhu apanduka, hatitodi kumuona munhu yeye pasi nemhandu, hatichatodzidi. Asika kujeri kunonzi correctional institution, vanonzi vaendako varangwa ngavachidzoka, uyewo vekujeri vanokurudzira kuti kana munhu achinge adzoka imimi mugarisane naye zvakanaka. Munoti kudii pamusoro pazvo? Zvakanaka hazvo, ihama yangu ndizvozvo hazvo, asi pakuzogarisana vanhu vakadaro ndo vanozodzoka neinfluence imwe chetewo futi yekuti vamwe vemucommunity anozoita the same thing, achiti ningi akaita 1 week akadzoka aita rape. Saka zvakadaro isusu hatizvidi, ngavangoenda vakundosevha makore vakaenzerana. Munoti kudii pamusoro pekuti vakabata chibharo vane makore anopfuura 60 years vakanzivo ngavachibudavo mujeri vadzokere zvekare kunogara mucommunity? Kubata chibharo imhosva, saka munhu ngaapedze makore ake aanenge apiwa. Zvekuburitswa munhu asati apedza makore zviri wrong, hatizvidi, because munhu yaagarike naye togara sei naye asina kupedza makore? Haana kunzwa kurangwa, saka acharepa futi. Sekuru vari kupomerwa mhosva ndevechipostori, saka mudzimai wavo akanotora muzukuru akaenda kuigira mukadzi ane 10 years. Iye zvine zvaonekwa zveshuwa mwana iyeye aziya murume. Munonzwa sei pamusoro pezvakadaro izvi? Papa inini hanguchiona kuti rwangu sekuru apa wakarepa, because munhu ane 10 years agara mwana mudiki, shira kuti mukadzi nemurume wese ngaende mukati, wese wakatorepa apa ndo zviri pachena. Ndondo wangu asi mimi kufunga kwenyu chii chiri kuita kuti madhara abate vana zvibharo? Mushonga nekuda vana vadiki stereki. Kufunga kwenyu chii chiri kukonzera kuti vana sekuru vaimbovimbwa navo iye zvinezvi munhu can't trust mwana wako nababa vako chaivo? Zvakadaro hazvina kunaka, siyo vanofanira kunge vari vanhu vanoita sei, vanoziva kuti zvatiri kuita izvi zvakashata. Vamwe vari kuita zvemushonga kuitira kuti vaone mari, saka zvinhu zvakadaro hazvibvumirwi. Pane vasungwa vakasunungurwa pasi pechirongwa chinonzi presidential amnesty vasati vapedza chirango chavo. Imimi munofungei pamusoro pekuti munhu anonzi ngaadzokere hake kumba asi makore ake asati agara mujeri? Ndinoona sezvisingaiti, inoda kwokuti vanhu vakaparirwa mhosva vachioneka pavanomona vanofila sei, vanofila guilty, because pane zvimwe zvinhu zvokuti anenge ari mwana dzimwe nguva ari mudiki
vabereki vavo vanenge vatori nedambudziko vachiri nedambudziko rokuti mwana iyeye vomurapisa sei kana kuti vomuhendla sei, vozoona munhu wachoni anenge akapara mhosva wobva abuda. Ndiona sei zvisinganyatsobuda ini. Pachikwata chakaburitswa muchirongo ichi pane varume vakura vane makore anodarika 60 years. Mhosva dzavo vazhinji vacho dzaive dzekubata chibharo. Imi munonzwa sei kuti munhu abata chibharo anonzi ngaachidzokera zvakare kunogara kwaaigara asi asati apedza mutongo wake? Pakati omei panotinetsei nokuda kwokuti munhu iyeye pamunonotarisana naye zvinhu zvichabata varidzi vakaitirwa mhosva, saka handioni zvichinyatsobuda. Tichiona vanhu pane vakanga vauya kuzotora hama dzavo dzainge dzichisunungurwa, vazhinji vaifara kuti baba vangu vari kunzi vari kudzoka kumba, vamwe vachifara kuti mukoma wangu ari kunzi ari kudzoka kumba, kunyange iri mhosva yekubata chibharo. Vari kuti ndibaba venyu imimi vanga vazviita izvozvo. Munogarisana navo sei kana imi mune vana vadiki? Panotinetsei inoda kwokuti panenge pakushida vanhu vanokansela vaya kuti vanhu vakwanise kugamuchira kunyange hama yavo inenge yadzoka, asi varidzi vanenge vakaitirwa mhosva kana sekuti munenge muri munharaunda imwe chete, zvinenge zvisinganyatsoitira kuvaitirawo zvakanaka. Ko imimi muine vana vadiki, baba vadzoka bva muchirongo vakabata chibharo, munokwanisa here kungoti rega nenochera mvura panze muchisiya mwana wenyu aina baba wenyu? Ipapo manje unosiya, because dzimwe nguva ukoko kwacho pamwe vakadzidziswa, vane nzira dzavakadzidziswa, asi trust chaiche inenge isisipo. Noda kwokuti zvinhu zvavanenge vakaita zvavisingambotarisirwi pakuita kuvana, asi unongozosiya nokuda kwomwoyo wongoti hapana zvokuita kuti ungafambe nevana pese paunenge uri, asi izve zvakuda kutongocheka every time kuti vana vakagara zvakanaka here. Izvi zvinotirwadze nekutyisa, because vanhu ava hatisi kuziva kuti discipline yavo vakachinja here kuti havasati. Teta kutongotyira kuti vanogona kunge vachiri neunhu hwavo, but sezvo zvakangoitwa nemukuru wenyika hapana zvatingazviita. Teta angotongochengetedzawo vana vedu kuitira kuti vasazosangana nedambudziko ravakambosangana navo kana kuti ravanogona kuzosangana navo nevanhu through zvavanenge vakamboita pakutanga. Zvinongondirwadza futi kuti vadzokere, asi hapana chekuita nekuti mutungamiri wenyika kana angoti vadzokere vanodzokera. Panorwadza kugara nevanhu vanenge vakadaro nekuti unenge usingachawanzwisise kuti zvichamira sei, nekuti pfungwa dzavo dzagara dzichingofunga zvekudaro. Shongo andingangotaure chiti vanoda kupiwawo mabasa kuti vagone kuramba vachingofungawo zvekuti vaite zvemabasa, varegedze kufunga zvezvibharo izvi, kusaziva kuti zvinenge zvichizofamba sei. Pavanhu vakasunungurwa pasi pechirongwa chepresidential amnesty pane varume vane makore anodarika 60 years vakanzi ngavabudawo muchirongo, asi tichivabvunza vazhinji vacho mhosva dzavo ndedzekubata chibharo. Munonzwa sei imimi kuti munhu ari kunzi ngavadzokere ivo vasati vapedza kurangwa pamhosva yavakaita kubata chibharo? Aiwa, vanhu havafaniri kubuda vanhu vakadaro, nokuti munhu mwana wakakanganisira uyu zvinorwadza kuti upenyu hwese mwana akatokuvanga upenyu hwese, saka anobuda sei mhosva yake angoti gwanga zvegwenge chete hazviite kuti abude. Yavaganga koko life ni jenge munhu akadaro. Kuri kuti mimi ihama yenyu ndibaba zvichida ihanzvadzi ndisekuru vonzi ngavadzokere, imi muri kunogara navo pamusha asi imi mune vana, munozvifambisa sei? Aiwa, ndachakwanisi kugara nemunhu akadaro kana kutangisana naye, ndichakwanisi kana kutangisana naye, ndingatobva pamusha pacho tomusiya yangu papo. Asi kavari kunzi ivo vanenge vatorangwa, ivo vekumajeri vari kuti kana tavati vauye kumusha vatambirei nekuti kuno kuvarangwa. Vanenge vangangwa zvavo, ko uyu mwana uyu wakanganisika zvozodini upenyu hwese. Inini handikwanisi kuonana naye munhu akadaro, angava baba vangu kana hadzvanzi yangu chaiye, ukama unenge watopenga, ndotobva pamba yose anga baba pacho ipapo. Muri kuda kuti kudii pamusoro pekuti munhu anonzi ngaachienda hake kumba asi mutongo wake asati aupedza wese? Aiwa, hafaniri kudzoka, ngaapedze mutongo wake angoko. Mbavha itokunane pane munhu akadaro, ngaagange koko kusvika makore ake akwana 1 year, izoiti kuti agange 1 year chete, zvozodini? Alright, ininiwo mafungiro angu as a pastor
ini ndinofunga kuti vanhu vanenge vabuda kumajeri vanhu vanoda kudiwa zvakanyanya kana vasvika mucommunity, but at the same time vanhu vasingagamuchirwi nekuda kwezvavanenge vakatadza. Vamwe vanenge vakarepa, vamwe vanenge vakaba, zvinenge zvitorwadza vanhu vari mucommunity, but zvakadaro vanhu ivo vanoda kudiwa. Seshoko raMwari rinodaro pana Isaiah rinoti anzi kunyange zvitadzo zvedu zvasviba zvakadii, shoko raMwari rinoti uyai titaurirane. Saka kana shoko raMwari richiti uyai titaurirane, zvichireva izvo kuti hakuna chitadzo chisingaregererwe pamberi paMwari. Saka I do believe kuti vanhu ivavo vakaenda kunoyanana nevanhu vavakatadzirana navo, vanhu vorangarira kuti iye Mwari chaichai ari kuti uyai titaurirane. Saka iwewe uri mbori ani kana usingakwanise kuregerera? Vanhu mukaenda mukanotaurirana hapana zvinhu zvinoramba kuregererwa. Saka zvinongoda ivo kuti vaende kunozvininipisa kune vanhu vavakatadzirana navo, vonosvika vachizvininipisa. I'm sure vanoregererwa ende vanofanira kutsvaga Jesu pekutanga. But I'm sure vanhu vakadaro pane maorganizations akawanda anenge ari kupinda mumajeri imomo. Vazhinji vacho vari kudzidziswa, vari kugamuchidzwa Jesu saishe namuponesi. Vazhinji vacho zvavakapinda vari hazvizvo vari kunobuda vava, vari kutonobuda va a different person. Saka munhu akadaro iye anenge ane chaakunzwisisa chaMwari zvekuti kuti vashomawo vanonotyisa kugara navo, but vazhinji vanenge vakadzidziswa shoko raMwari vanenge vakaripenda already. Saka vanhu vekuti havachanoita tsika dziya dziya. Mashoko enyu amuroda kutaura pamusoro peavo vakasunungurwa. Alright, inini mashoko angu anotoda kutaura kune vakasunungurwa ndeyekuti since mapiwa another chance, uko kwamanga muri uko it's not a good place. Kunhu kusingaite, kusinganakidze, kusingakomboreri. Saka try by all means kuti ramaa kunopinda mune vanhu vamakanga makanganisirana navo, endai munoita vanhu vakanaka, munogara zvakanaka, mudzokere patsika dzakanaka, nekuti kwamabva ndimi muri kunyatsokuziva. Saka advice yangu ndeyekungoti go and do good.